Simba Shataya manda Terra Kataya lalia babosa Ye tetelerebo shiama Yakata ye telerebosa Ndinotenda Mwari zvikuru tiwanedipe kugara Mwari wakuitire nyasha regai ndikukwasei church muzita ramambo Jesu amen. Mwari ndiMwari wakanaka tasanganiswa zvakare on our last day this Sunday nekuda kwenyasha dzawo kuti tinzwe kutaura kwawo. Regai ndiremekedze utungamiriri wese the board of elders vafundisi vese vari pakati pedu vanhu vaMwari nzwai kugamuchirwa. Regai nditende Sunday school komana nevasikana baba nanamai. Zvakanakawo tikwanisewo zvakasarudzika mufundisi vedu uye naElder Mjeti muzita ramambo Jesu amen. Muverengi mukasimuka Matthew chapter 15, Matthew 15 from verse 21 up to 29. Matthew 15 21 to 28. That'll be fine. Tiverenge Matthew 15 kubva paverse 21. Zvino Jesu wakabvapo akaenda kumativi enyika yeTire neSidhoni. Zvino tarira, mukadzi muKanani wakabva kunyika iyo akadana achiti, ndinzwirai ngoni, Ishe mwanakomana waDhavhidhi. Mwanasikana wangu wakabatwa kwazvo nomweya wakaipa. Asi haana kumupindura neshoko rimwe. Ipapo vadzidzi vake vakauya vakakumbira kwaari vachiti, muindisei, nokuti unodanidzira shure kwedu. Asi wakapindura akati, ndakangotumirwa kumakwai akarashika eimba yavaIsraeri. Zvino akauya akamunamata akati, Ishe, dondibatsirai henyu. Akapindura akati, hazvina kunaka kutora chingwa chavana ndokuchikandira imbwanana. Akati, honwe Ishe, kunyangwe nembwananawo dzinodya zvimedu zvinodonha patafura ravatenzi vadzo. Zvino Jesu akapindura akati kwaari, haiwa,
mai, kutenda kwako kukuru, zvaunoda ngazviitwe. Mwanasikana wake akapora kubva panguva iyo. Tinotenda. Tinamati. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Pano paita amai vari a bit mature in the things of the spirit. Vaona dambudziko rine mwana wavo. Ndokubva vagona kuunderstanda kuti hakusi kuda kwake, hakusi kuita kwake, but she is possessed. Vazhinji tinogona kuona munhu ari possessed kana amanifesta demon. It's another stage yekuti munhu munenge muchitorelata naye muchifara naye paanozoya for prayer demon rikamanifesta munoona asa munhu ane mweya wetsvina. But mai ava havana kuita prayer pamwana wavo, but vakaenda vachiti kuna Jesu, mwanasikana wangu unonetswa nemweya wetsvina. She is demon possessed. Kureva kuti zvakatora a bit of maturity kuti mwana uyu haachada counseling, haachada ana tete nana sekuru vanorayira, uyu akuda kuti chiri mari chidzingwe. Why? In life ukasava that kind of maturity, especially mu marriage, pane hondo dzamunorwa dzamusingafanirwi kurwa nekuda kwokuti uri kutadza kuona kuti mumwe wako une zvakamugara, hakusi kufunga kwake. Mai ava vagona kuziva kuti unhu hwemwana uyu ndakaedza kurayira, mwana uyu anoziva zvakati nezvakati, but upenyu hwaakurarama uyu ndofunga pane mweya wetsvina uri paari. Kugona kuona kuti munhu ane demoni usina kumunamatira, it's another dimension in the spirit. That's why I love and respect Job. Job parikavhari yezvinhu zvese arikavha upenyu hwake. Chinhu wani chaaka outstanding chakati challenge. Job haana kudivorsa. Iye anga akaudzwa mashoko anorwadza. Ukaona uchirwara adzimai vobva vati tuka Mwari ufe. Hakuna mukadzi anoshuvira kuva shirikadzi. But my Job vakabuda pachena kuti tsanodai maruva pasi. You can just imagine kuti anofanirwa kumira newe paurwere ndiye ari kushuvira rufu rwako. Wakandobvisa mari ukaroora ndiye akuti aiwa dai matuka Mwari mafa. Iwe unoziva hakuna anoda kuva shirikadzi. But my Job vane mazwi anorema kudaro. Dai matuka Mwari mafa. Ina handiprofite but ndinongosuspect ndinofunga kwako na vamwe tsano. Because hauzovengwa kudaro. Asina plan B, hakuvenge kudaro. But Job 42 unoona parecovery yake. Mwari varopafadza Job zvakare. Haana kudivorsa. Kurati he was mature kuunderstanda kuti uyu ari kutaura this time haasi adzimai vandakaroora. Uyu aakushandiswa nemweya wetsvina, she is now possessed. Ukaziva mumwe wako unogona kuzvidzidza nekuzviziva izvozvo. Hausati wanzwa here vanhu vane 20 years in marriage, mumwe kana akupopota anoti haundizive mushe. Shuwa pa 20 years vanhu havazivanera. Kureva kuti chiri kuti haundizive chatouya izvezvo. Ende chinorova. Uchaona nemarovero acho kuti ava ndo vauya manje vaakundirova. It takes spiritual maturity kugona kupatsanura kuti uyu munhu ari kutaura but apa agarwa asiri ari kutaura. Tine madebate nehondo dzatinoita nemweya, but mweya iyi tichidebata nevanhu. Pauro achibata anoti hatirwe nenyama neropa. Zvoreva kuti kurwiwa kuriko, but gona kuunderstanda kuti enemy ndeipapo. Ndiye munhu wandinaye mumba here kana kuti pane zvekwavo. Isu nadzimai pane patinombokurukura so. Tichiudzana kuti kana maroorana uyu akabva kwawo uyu akabva kwawo. Uku kune masecrets kune masecrets. Mai kana taatuta kuda transparency. Why? Because patinozonamatirana paite taakuziva kuti kwaadzimai vangu kune mweya wokusagara mumba. But ivo varimo. Saka zvinombopota zvichishanya. Kuwana vanoshanyirwa. Unonzwa nemamatauriro mwemusi otozati tete Georgina vauya. Uya haasi muwangu wandakaroora but pashanywa apa. Nekuti naiye after some time unozoona kudzoka iti dad I'm sorry. Unozati ndaitozati hausiriwo. Izvozvo mukagona kuzvinzwera nekuzvibhalansisa munopfurira mberi. Nokuti pane pamwe pekuti munhu asiri ari kuita, ari kuitiswa. But nekuti haugona, saka amai avakaziva kuti mwana uyu mwana akarongeka but ukaona ane hunhu. I respect mumwe mudhara futi. Mark 9 akauya kuna Jesu. Zvikanzi ndakauya nemwana uyu kuvadzidzi vakamutadza. Zvinoti kana zvamubata zvinomuisira mumvura, zvikamubata zvomuisira mumoto. Saka baba vaitozwa kuti mwana wavo anopota achibatwa.
haasiri ari kubata. Ukaona kutobata abatwawo. Ekalanguage kunaona niko akabatwa so. Pane munhu wokutoona ari mustreet unosati yakabatwa. Saka zvese zvaakuita inyaya zvakamubata. So baba vanoda kuti mwana wavo agone kudelivwa. Ende vari kutosaidhira mwana wavo kuti aiwa kana zvatomubata. Kureva kuti iye kana asina kubatwa nazvo mwana ari right. So kune vanhu vaamachuwa vekugona kuona nekunzvera kuti unhu hwemunhu uyu pasina kuti handei kudeliverance uyu. Apa panda deliverance apa. Matauriro anogona. Osa kune vanhu vanotaura zvekuti unonyara iwe uri kunzwa. Iye asina kana chaanovhunduka. Vanhu vanonzi ana hwindi vaikurengu. Anotuka zvinyadzi zvokuti munoshaya pekupinda. Iye akasununguka. Kuna vanhu vasina kukwana kusvika palevel kuti munotonyara ndimi. Kuno wokuti akapfeka so vanhu ndo vanenge vachinyara. Iye akasununguka. Kuti pane mweya uri paari wakamubvisa zviri normal zvacho. So imi pamunedza kutaura naye hamusi kutaura newacho apfeka uye apfekedzwa nezvamupfekedza. Kureva kuti ukasaandastenda zvemweya unofaita zviri panyama zviri wrong. Goliath chaiye aitofamba naamabhiera. Ukareverenga zvakanaka Goliath aiva nemurume aitakura amari yake. Amabhiera aiva paside. But David paari kufaitana naGoliath haambofa akakanda matombo kuna amabhiera. Anotoziva kuti uyu kutakudzwa but problem mudharaunda. So amai avaona ndokubva vaziva kwekuenda. Ndo imwe nyaya kuziva kwekuenda. Ndokuti kumwe kwatiri kuenda hakusiriko. Unoziva kuti pane dzimwe nyaya dzekuti wakaenda nadzo kune vanokansela marriage, but marriage kansela kana officer kutori kubasa. Hazvinoti yake imba iri perfect, aiwa vanoshanda ikoko. Handisi kuti musaende zvenyu, ndingoti asi vanoshandawo ikoko. Kune zvekubasa nezvelife. Ano steps anokudza these 3 ways kuti murume adzoke, you take this step, you take this step, kuti murume akude, you take this step, you take this. But zvikasvika pa spiritual level yokuti wako ane zvaakaitirwa nevanoshereketa akaenda, manotsi iwayo haasi valid. Zvakunzi unomubikira unomukisa, unokisa adzoka, wako haachadzoka. Unobikira ari kuda kutodya wacho, wako anouya akaguta. Unoizvona manotsi andapiwa anenge haite pangu apa. Iyo mando inonzi inoda Jesu. Nekuti manotsi haachashanda, kungwara hakuchashanda, kurongeka hakuchashanda. Zvese matricks aunogona haacheuke. Kana wotogadzira musoro chirudzi, musoro wacho haasi kutomboona. Unenge uchawakwenya kuti hamusi kuona ndagadzirwa. Shungu dzese nekuita kweso yako nyaya inoda Jesu. So amai vakaziva kuti kwa Jesu ndokune nyaya. Vaikoko heru dambudziko manje Jesu anofamba nevadzidzi. Mai avakaya vachichema mwanakomana waDhavhidhi ati nzuroi ngoni. Vanhu vadzidzi vakaenda kuna Jesu zvikanzi Ishe mudzingei. Osa dambudziko rako harisi dambudziko kumunhu wese. Sorry ngokudza chokwadi cheupenyu. Dambudziko rako fuka tichakunzwisisa, tichakuandesenda, tichaita seone pambatokona ngokubhaiza by real life. Dambudziko rako nderako. Ameno pamwe handisi kuparidza pandikunzwa ndikuparidza. Because tina vanhu vanonzwa kuti tiritese hama yangu, tiritese hama. Ana tiritese unowaziva here. Bvunza munhu akambochata akaudzwa kuti tinomira newe. Anonzwa tsana hasi kunyepa. Last minute. Unonzwa nyaya dzekuti unodemba kuti saka unobuda iri muchato. Ava ndo vakambisa keke, ava vakambisa gauni, ava vakambisa zvakati. Kupledge it's easy. Kuzadzikisa pledge mutambo. Saka chona urorarama life yemunhu ari disappointed why unotemba kupromiswa. Hapana akati acharonga zvakati, pana akati acharonga zvakati, akati achazoita zvakati. Amai vauya kuna Jesu vari kunzi Ishe mudzingei. Ane dambudziko mukadzi. Indaitira kuti ukatenda kwa Jesu, vanhu vakaombera Jesu ipicture yechechi. Kuti chechi inobva taiwa mumwedu ngatimirei naye mwedu. Peter akaurayiwa naHerodhi akafa. James was killed by Herod. Peter ndokubva asungwa naSamu Herod achida kutourayiwa futi. Bible not and the church prayed for Peter. Asi James anga abuda church. Ine my favorites ayo church. Aina matiri munhu wese wese. Peter mujeri maakabuda magedzi akavhurika egaya. Last week manga maurayiwa
James, another apostle. Chechi ufunge ukafunga kuti kudenga kuchechi kunopinda vanhu vane mafavorites. Wava akapiwa chimuti akanzimbo rova, even akakosora iri powerful baba, powerful. Uliyatsona iwo kana ukashingirira. Pakafa James, Peter akapabuda. Ende vari tu havana zvavakaita. Peter akanamatirwa. The church prayed for Peter. Why was the church silent on James? Bando pakandiudza kuti zviriko. Kune kunzi vakaita dambudziko tinotaanaunsa tonamata nawo. Mumunungu uchava kuti muri kuziva here nyaya yangu akomana. Kana muri kuziva here nyaya yangu. Why zviriko? Why? Because kuchechi hakusi kudenga. Dambudziko rako ukati riri kubata moyo munhu wese. Sorry todati chokwadi chinobatsira unosununguka. Unotozoona kuti ndakutofanira kukwinya pana pandinamati nekuti vandakatrasta kuti vachandinamata pamwe pacho ndotokudzwa kuti I'm praying for you. Andini pastor ndikutokuza me ndiri muvhangeri right. I'm praying for you. Praying for you. Aina proof ka. Ko unozoenda kudenga kuti takanamatirwa. Yakunamata ndeyedunga munhu utosimba. Vachazodai kwa usingazive kwa vanoswera netime yavanokunamatira. Ufunge nisu kuti nenyaya dzedu. Mwavazari kufumura madhiri echifundisi. Ndo panoti munhu. Like me, I'm married. Kana ukatofona kuma10 mfundisi namatirei. Ni ndakatobatwawo. Time yacho pane pasina ufunge. Asi moda kuti imba yangu ipararere. Togara tingori mumweya so tichifunga nyaya dzako. Inoparara ka. I just want to encourage you. Kana yaya kunamati ata serious. Ukati ningachazodai ndo panoti munhu iva serious ne life yako. Vari kudzinga mukadzi kuti ngabve pana vatori maapostles. Vanotoziva kuti Jesu anobatsira. But uri komweya ungonzwa kuti aiwa. Unoresistwa pachechi. Mark 2. Vakauya nehama yawo chakaita kuti vapinde pamusoro pemba. Padhopa pasina kuvharwa. Panga pakangomira vanhu. Kune vanhu vanongomira kuti usapinde. Ende mumba imomo muna Jesu ari kutoparidza rudo. But varimo havana rudo rwacho. Kusvika vanhu vakaita rufu yekupaza muchechi. Chirema chaunzwa ichi. Pane kuti vatamuda ndambudziko ngaende kuna Kristu vakati wakaremara kudaro as long as unobata time ndiyo. Kuna vanhu vari tough. Kuchechi kuna vanhu vari tough. Amisha ndo utafu wanga una Joshua. Vanhu vaiti vakatadzira Mwari. Moses ainopfugama utochema Mwari vanhu venyu makavabvisa Ijipita varangarirei. Joshua paakapiwa chimuti vanhu vakuita zvavanoda zvekutamba izvi. Akati hama dzangu kana musingade ini nemhuri yangu. Ndakutopinda namadhamu Kenani handina musikuda. Indakasiyana naMozisi anokupfugamira ini handina mateni. Joshua haiti zvikwa Moses zvokuti kana makanya kuti she vanhu venyu varangarirei. Anotokudzai point blank kuti kana musiri kuda ini nemhuri yangu. Totora Kenani namadhamu nevana vangu. Kusvika ma serious. Upenyu ufunge ndewako. We fellowship together. We encourage each other. But make sure you are dedicated. You are a fighter concerning your life. Vari kudzinga vana mabishop aya. Vadzidzi vaJesu vanga vari tough neimwe time vakambodzinga vana. Wadzwa nevana chaivo. Svika Jesu ndakazoti aregai vana vauye Peter anga aramba. Vanga vakamumoyo zvokuti havadi kana kamwana padhuze naJesu wavo. Saka mai ava vari kutonzi ishe yandadira manje statement yevarume havana kudzinga amai ava. Vari kupa ripoti. Chandodira Jesu wacho hatori maripoti evanhu. Anoshanda mukuziva kwake nenyasha dzake. Dai Mwari ainzwa maripoti evanhu against your life dai wakadzingwa kudhara. Vasingakude vakawanda ufunge. Iye ndiye anokuda beti. Ishe mudzingei ende inzwa kuda kuzvikwanisa man. She is crying after us. Mukadzi ari kuti mwanakomana hasi kuti vanakomana. Mwanakomana waDhavhidha. But kunoona unzira ungokwanawo som program kuti ari kuchemera isusu.
Hakuna akauya kuzochemera munhu muchechi, munhu yakazochemera Mwari wake. Yekuchemera vanhu imbomira, chemera Mwari wako. She is crying after us. Mudzingei. Kabve pano. Nedambudziko rake iroro. Chinofanirwa kudzingwa chiripo idhimoni. But mukana musina simba rekudzinga dhimoni munodzinga vanhu. Ishe mudzingei, she is crying after us. Ana Peter vana power rekumudzinga. Varingopa report yekuti mudzingei. Zvino iye kana achikuda haashande nereport yaPeter. Jesu haana kudzinga mukadzi uyu. Asi Bible rangu rinoti, he answered her not a word. Zvotange zvawese Jesu wacho ari kuignore. Kana rati shoko rati haana kudaira kana kuti he answered her not a word. Ndo zvaigona kuita kuti mukadzi ati Jesu wacho ofuta asi kuda. Pane time yaunoti ukanamata haunzwe answer, haunzwe Mwari, ende zvinhu zviri wese. Indakaudzwa Mwari anopindura, apa ndaudzwa anomboignore. Unoverenga, ndisachida kuti munhu ave neBhaibheri rake. Unodzokora kuti watara shuwere tsano. Riri muhanzi, he answered her not a word. Iye atonzwa. Anonyararirei. Rekani kupefectiri pachena. Kunyarara kwake kune nyaya 1. He is a jealous God. Haadi kuti uve nevamwe waMwari. Saka ari kuda ndo the only way yaanogona kuverify kuti wainga inini here kana kuti une plan B. Nokuti vamwe kutouya sokutraya zvikaramba unoenda somewhere. But kune vakatouya zvachose. Kuti hama dzangu ndikasanamata ndichanamata. Zvikasafamba ndinonamata. Zvikafamba ndinonamata. Ndikavengwa ndinonamata. Kune kuti kana zvaramba pane kwatichaenda. So Mwari unoda kuziva kuti munhu akainga inini here kana kuti akainga kuti rikasorovhwa oenda. Kana kuti anondida whether ndamupindura kana kuti handina. Whether basa wariwana hauna but kuchecha hausi kuzorovha. Mwari ngave neimwe chokwadi maari kuti uyu anondida uyu. Haasi kushanda but kuchecha anotouya. Mari yake ishoma unotokwereta but kunamata haregere. Mwari ngavamboona shungu dzako. Shungu dzako ufunge pane zvadzinotaura kuna Mwari. Kuti unonamata kana zviri right. Even if zvisiri right, but Mwari wacho akafanirwa kunamatwa. Saka shamwari dzangu dzaimboti hakunamata hapana chiri kumbochinja kuzodi, ndikati whether pachaita change or not, he is worthy. Nokuti wakandisika. Saka ndichamunamatira yekuti akafanirwa kunamatwa. Yekuti ane zvaaita yato part 2. Yaari kutonamatirwa ndeyekuti asina zvaaita. But nokuti wakandipa upenyu, ipapa ndo pandakagarira panapa. Kundiri kunamata Mwari unondipa upenyu. So he answered her not a word. Why pari kungotsvagwa kuti uri pano here kana kuti ungotraya. Saka uchiona ukapfimba musikana anomboti rambei. Iye achida zvake. Ina adzimai angu pandakavapfimba vakanditi kwana. But ane vana 3 nakwana iye. Ushati chainzi kwana chii papa? Unotozvishaya, aiti kwana. Tane 3 nakwana iye. Ndakazodiscover kuti kwana wake airiwa kuti kwana muprogram. Shingirira uone unotokwana, shingirira chete. Why? Because kana usingarevese akati siyana neni unoti makawanda man, last born iriwe. Andozati wanga uchingopfuura. You were not serious. But akakuti kwana ukadzoka futi mangwana unozati uyu anoda inini. Haana plan B. Ane plan B haanyengerere. Akangonzi siyana neni anobva atoti ndagara futi handisitombodawo handi serious. So he answered her not a word. But mukadzi akaramba aripo. Akaramba aripo pasina mhinduro. Svika Jesu wakatanga kupindura. Svika Jesu wakatanga kumudza, ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika. Remember, she's a Canaanite woman. Kurati aronza qualify pa type yandakatumirwa so far. Haana kubva futi. Hama dzangu munoziva here kuti mumhinduro dzinenge dzinobohwa so kune vanogona kuona chizaruko chinoita kuti zvawo zvifambe. Haana kuti ave nemwana anga ashaudwa pachechi. Achinamata ari apa, bishop vakamutarisa vakati mukadziwo unosvika rini uchibatwa newaini? Kudhakwawo. Waini yakakubata, unosvika rini wakadhakwa newaini? Zvikanzi ndiri mukadzi ane shungu. Chinzwa prayer yake manje, Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano. Azvitora kupi pakutukwa ipapa? Kuti Mwari ndazoona kuti tine matambudziko akafanana. Ina handina mwana ima musisina bishop. Anofanira kutoti encourage akutoshauda vanhu. Saka ndada kutombobatsirawo imimi nemwana wamuchandipa.
knelt down, he worshipped him. Ndokubva ati, Lord, help me. First stage, auya achida help. Mwanakomana achichema kuna Jesu. Second stage, anosvika paanopfugama ochikumbira kubatsirwa. Zvoreva kuti pane chinhu chaadiscover kuti ndikangosvika ndine chichemo changu achisorovwe, but ndikasorovhawo chake chipi, he is looking for worshippers. Ari kutsvaka vanomunamata kuti agone kunzwa minamato yavo. Maybe I'll explain Matthew 6. Matthew 6 inoti kana maakunyengetera pindai pakavanda muvhare door. Mwari anoona zvamunoita achakuropafadzai. The God who sees what you do. Teaching their prayer mashoko. Answer is kuma words. The God who sees what you do will reward you. So reward in a connection ne what you do, not what you say. Sandichiti ndokukareja kuti uzotengawo Bible. Zviregere kuita zvinyowani. Ufunge ndo zvirimo. Kana ukatovhura reshona rinoti Mwari anoona kwete anonzwa. Iyo iri teaching yeprayer. Kuti imwe part yeprayer action not words. Nokuti respond yaMwari haiuye kuma words bedzi. Inotambira futi ku action zvaunoita. The God who, all right, I'll download this way. Ukafimba musikana ukandoda tokuroora next year, anogona kuramba. But ukadzoka next year unosvika aroorwa. Saka unoita mubvunzo kuti ingwa ndo zvandaitaura. Ndo paachakudza kuti handakuramba zvawaitaura, ndairamba chaitaura. Iwo uchitaura iye achiona kuti imba ndoida bandonyura apa. Asi ndofunga kuti anongoda mashoko bedzi, anotoona paari kubva. So Bible rati Mwari anoona zvamunoita uchakuropafadzai. The God who sees. Kurati part of prayer haasi mawords bedzi. The other part is what you do. Ufunge kunamata kuita. Maybe ndikupe shona yakati dzikei. Mwari unonzwa munamato wemunhu anonamata. Nokuti kunamata nekuita munamato zvakasiyana. Takambopinda mune imwe kombi ada kurovera nezvifeyo zvavo zviri kuBackcity zvakati Jesus. Ndakazwa kuti asiri watonamata utorwa. Uyu ndewekutyawo. Kana iye anotoziva kuti handisi ndiri kushedzwa kutya. Mwana wangu anonzi Divine anotamba nevapfana wapa next door. I love example so much. Zviwe tangible. Anotamba nevapfana wapa next door. Pandobuda ndichienda kutauni vanogona kushedzera vese ndiri pagate so. Daddy, vamwe vakanongokopawo. Daddy, mutunzire machips. Pandodzoka manheru nemachips. Handiende mudzimba dzevana vanoshedzera vese vayo ndichinonoka kuti vanga vataura kavana venyawa machips. Hakusi kunyima. Ndine zvandoziva. Chandoziva ndeichi. Ava vashedzera vateedzera wangu. Havasi vangu. So naMwari unozviziva paunonamata kuti uri kuteedzera zviri kuitwa muchechi. Haunamate unopinda chechi but uri kuteedzera zviri kuita vanonamata. Saka kana ngirozi dzakuya nemaropafadzo unoziva kuti itimu rekukopa harinamate. So relationship besides challenge is key ye answer. Relationship besides kuti une challenge ndo key yacho. But tinonamata kuti baba vedu vari kudenga tinotanga neukama relationship. Tozoya kuti tipeiwo chingwa chedu hautangiri pachingwa unotangira pakuti ndiye mudhara. Saka hachisi chingwa chevanhu vane nzara, chingwa chevana vacho vaita nzara. Manje uri kunzara chete kumwana hauko. Kungoti mudzoke nemachips ani. Kana ndimi mukaende mudzimba dzevana vanotamba nevana tanoka vanga vati machips ndichibuda. Kana vabereki vacho chikati udokuwadza vana vavo. Hakuna munhu ane mwoyo wakasvika ipapo. Kuti vapfana havazonditumira kandichibuda. Pasiye baba. So mukadzi uyu audzwa the lost sheep of Israel haaqualify pa lost sheep. But paaudzwa kuti haaqualify, akuqualify ne-worship because he is looking for worshippers. Pakumunamata ndo patinowana one identity, we become Israel by faith. Nekuti tinomunamata. Saka mukadzi ari kuti physically handiqualify, I'm a Canaanite. But when I worship God, I lose my identity in the natural. Then I gain my identity in the spiritual. Munhu wese ane rudziro rwake pamweya. Munhu wese ane identity yake pamweya. Saka uchaona mukaenda kana makamboenda kung'anga, ukaenda kung'anga yechidzimai chaiyo. Inonzi asekuru. Iyo ine mazamu yakatosunga dhuku so ndase. Ukataiwa ndigogo unotovhiringa matari buda panzi. Unotodzingwa. They respect spiritual identity more than what you see. So amaya avagaina identity.